Zimbabwean protest, Zimbabwean embassy Pretoria. Sanapinda mashoko arikuda panapa atikona kuti panguva ino pane maflyers ari kudesignwa nemaZimbabweans amuri kuona samuri kuona in the video. Atikona kuti maZimbabweans ari munyika yeSouth Africa on the 8th of May na 9 am vari kuplana maprotest paZimbabwean embassy muPretoria. Ndodwa subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa pahendo extra vana chiposter these flyers amuri kuona kudanyora chiti Zimbabwe embassy Pretoria, Thursday 8 May 2025 9 am. We call all progressive Zimbabweans and fellow Africans to stand in solidarity at these citizens-led protests against the corrupt Uganda and their abuse of power. Join us as we demand the immediate release of our fellow citizen Noke Mabono, who is being unjustly persecuted in South Africa with the support of the Zimbabwean embassy. This is your moment to raise your voice against the repression, injustice, and the continued suffering of our people under a corrupt regime. Domashkaruda panguva ine donati vari kuya vachiprotest against Uganda which is right, kuti Uganda zviri kunyanya kuluta mastate funds. Vanhu vachiprotesta pamusoro panyoka yemabono amozivikanwa kuti is a Geza lieutenant mobilize maprotest, but vakanga vakavanda kunyika yeSouth Africa vachiti tiwanisa kumobiliza tiri safe kuno, but panapa anozosangana nenjodzi yekuti anozoonekwa atisina maproper documents nemavisas and the likes. The South African government will be ambata. We don't know kuti kana zvanga zviri led ne Zimbabwean security, just kuti kana muri maneighbors munenge mune bilateral relations, but panguva ino is in custody and pane preparations ari underway ekudhipotwa kwake achitosvika achitobatwa nevakomana vakuno kuMuzimbabwe achitokandwa mujeri. Tuzive mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko chipinda comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.